18 September 2024 hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare kwamuri ndine nyaya iri kusiririsa iri kubata moyo iri kutaurwa pano nehurumende kana kuti ne this current regime yeZANU-PF. Tasangana zvekare kudai paKulen TV. Tanga nekulike this video, toonesana nyaya iripo nekuti zviri kuita kakurwadza, hazvisi kugamuchirika. Nyaya ndaanayo ndakakubatirai parikunzi motorists will soon be required to obtain a radio license prior to securing vehicle license and insurance. Kureva kuti kana wakunotora mutero wemota, insurance yakagara yangonzi yakangogara yangoiswa itse must unongogara kutongoisa insurance yako ipapo pamota yako yanongobinda. Saka unoti ukanga uchingobhadhara insurance yagara iripo kudhara yakango forgerwa kudhara because haisiyo price ye vehicle license imwe but insurance. Saka inobva yangoda se kazhinji unotenda unotenga kuma insurance company zhinji. Saka insurance yakunzi izvezvi kuti muchitenga mutero wemota vehicle license muchiisa mutero unofanira kutanga wakufanira kubhadhara radio license. It's a must. Ndokwa zvakuenda iko zvinezvi. Ndopatatove. It's a must. Ndo situation yatave kusangana nayo munyika yeZimbabwe panguva yatave iko zvinezvi. Kuti radio license yave kutongobhadharwa usingade nekuti vanhu vagara havadi kuibhadhara nekuti vanotaura kuti isusu hatiteerere zvavanotaura kumaradio kwacho tinozopedzera takungotuka. Tinopedzisira takungoshaudha. Zvinhu zvinenge zvichiitika ndezvekuti vanhu vanenge vanoita ndakamboteerera local radio station musi no inenika it's a must. I have to love zvinhu zvinoitika munyika mangu sekuda kwa ndinongoita nyika yangu ndofanira kuda zvese zviri mairi. I try to listen ndakaona kuti I'm wasting my time. What is this? Vachispenda kana time handisi kuvanyebera. You guys munokwanisa kungopupurira neni kuti vanogona kutora nguva vachitanga vari kuadvertisa munhu. Hatisi munguva yemarali izvezvo. Vanopedza nguva vachingoimba about president. Tikatarisa mastandards ezvinhu izvizvi enda kutarisa kune zvinoitika kune dzimwe nyika. Ngatisangotaura henu kuti tarisa zvinoitika kune dzimwe nyika. Havaswerere vachiimba kudai kuti panews dzega dzega munhu anobuda panews kana ka 17 muswero wese achingoramba achingotaura president azvodai. We understand kuti zvinhu zvaya zvinenge zvaingoitika handiti but pazvinongoitika panguva yacho zvoripotwawo then ndipapazoripotwa news kana dzekupedzisira dzekumanheru dzedze vanhu vese votonzwa zvatodarika pamwe pese poitwa mamwe maprograms kwete kuti nadj ari kushamarara wacho anenge achiitaura kuti vari kuzodai so vakazodai vakadai vakagadzira marodhi vari kudai so next dj ari kungouya zvirimo mulist make. Saka zvichateerereka sei because we have to understand kuti vamwe vacho hatitova tinenge tisingavafarire. For example unoti iwo haumude haurambidzwa kusada munhu and it's not a must but ukazoteerera redistation yako ramba ichingomaketa ichitaura nezvemunhu yeye chii chinoitika? Vari kukuwedzera kukurwadzisa kaze vamwe vanhu vakaitirwa zvimwe zvinhu zvinorova zvinogara zvakadaro and izvozvo hatikwanisi kunge tichiramberana navo vakatoitirwa ne these same people handiti. Imagine iwo kuti uri kunzi uri kuda kuiteerera une hama yekuti irimo mukati yakasungwa zvepolitics Timberlake rakasungwa pamwe chete na Jameson Timberlake ndio kune kuna breadwinner kwako. Do you think kuti unoswera uchiteerera radio uchinzwa vachipraise vanhu vacho vari kuita zvinhu izvozvo? Do you think so? Saka ndo zvinhu zvinozokonzeresa kuti vanhu vasade kuiteerera iyo mastations waya chete ndopanyaya inenge ingoripo. Saka pakudaro zvanga zvitori nguva yese zvanga zviri right because chiro vakadaro zvavo hapana ari kumanikidzwa but now wakumanikidzwa ukada kudziwa namo wamanikidzwa kuibhadhara iwo mari yako enda ikoko to promote propaganda. Zvakaoma wedwe zvakaoma. Inini ndakambonyatsogara pasi ndakanyatsotarisa that guys hatisi kuda kushandisa maemotions pazvinhu izvi handiti toda kushandisa mafacts handiti tichatsoonesana kuti ZANU-PF imimi munonyatso imimi because vazhinji musafungidziri kuti kana kuti vanhu ava vari chiri kuda kuita nekuti kungwara kwavo kana kuti sei. We have to admit kuti kune vamwe vanhu vanenge vachivabhekawo vanhu vakaenda navo kuhondo maovet vachinji and kune vamwe vanhu nyatsova appreciate because of that. Vamwe vanonyatso appreciate because vanonyatso kuti wari tisusu taka zvinhu zvakazoendwa hondo tikadididi tikaakwaya saka we are trying by all means to protect our assets and stuff zvizhinji zvinenge zvichitaurika hazvo handiti fine.
saka vanhu vanoda kungoti because of vakatendera kuhondo vakanodidididi vakanoita zvavakanoita kuhondo it's fine tinocharamba kuti neminda yedu zvizhinji even though imwe minda iri kutorwa it's a fact chero mukazviramba endai kuchisumba nje vakanhu vakatorwa munda ikoko but handichazivi kuti hondo yacho yakarwirwa izvayo but zvakatoitika izvozvo handiti saka tirikuona kuti bhora rangodzorerwa nakipa whatever izvozvo but one nyaya yekuti kuizoitika guys kana ava vanhu ava vari kunze vakanyatsoenda kuhondo kuti vanorugira kuti nyika inei vakutanga kuita mapolicies aya anotanga kushishina vanhu zvichiri nemusoro here zvine hondo yacho yoretechiti inenge yakaita iri kurerutswa everyday zvichiri nemedia yekuti vanzi vakaenda ikoko zvichiri kubatsira chii zvichiri kucontributa chii zvichiri kuadda value yechii pane vanhu iko zvinezvi because apa zvakungoitika nechongoti vakaenda these people vanga varipo kudhara ava zvarungurungu izvi vaitonga vachitonga nemapolicies iwayo haana kubviswa mazhinji acho vakangosvika vakangozvii vachingopedza kuvatorera ndobva vatozvigadze vobvaita mapurezidendi vatanga kushandisa same mapolicies iwayo saka zvinobatsira chii ndopa tiri kuita maproblems nyaya hombe haisimbori nyaya yekuti kana kuti nyika ine toti aiwa nyika ine yedu ine iri kubhohwera pakuti parakuzodai pakadai da kuti ndikudze chimwe chinhu chamunofanira kunzwisisa dai iko zvine zvipavakabvakana kuhondo kwaiva vobva vangoti atatozvinzwa tatohwina bo but isusu kunoku hatisi kuda zvemapolicies izvi hatisi kuda zvaita zvepresident zvizomuita izvi tioda kudzokera kwedu titange kushanda pachimambo mambo machief chief masabhuku sabhuku and then pozoita one zimambo zihombe zvekuti vanhu vese vanonge vachiita se vachinosubmita ikoko dai pasina kana maproblems esai poiswawo mutemo inoenderana nekunge tisusu tiri kunoku isinei nekuomeserana nevanhu isine because mapolicies arikuiswa hatina zera nawo sezimbabwe hatina honestly speaking asi hatitombozive kuti munhu wacho anenge akatanga kuzvinhingina akazvidhingina nekupi dai kusina kana problem dzese dzepolitics noise dzese unofunga ndianaye uya achinokondesta achida kuti ndoda kubabvisa ndidzosere mapolicies aya unofunga ndianaye uya achiti ndoda kundodzosera mapolicies but now kwakutomuka maoppositions akasiyana siyana because of vari kutoona kuti even ava vacho vari kutoti vakaenda kuhondoka vakatodhakwa the same thing vakadzoka nezvemapolicies izvozvo vari kungoramba vachingorova vachingoenda vakadaro ndo nyaya inenge yakudzoka yakunetse iko zvinezvi hondo mukuti hondo makarwa but sei makutanga makurwisa vanhu vacho vamukuti makarwira hondo ndo nyaya yakunetsa chete makabvisa mamwe macriminals kuti mungokondinya nezvavaiita bcause vapombe pfumi kuti imi muite sei mungokondinya neupambe pfumi hwacho bcause zvichikuitika mapolicies aya ndo ari kutirwadza kuti iwo unobva unziwo its a must wakubatira radio vamwe vanhu vateerere radio vanoshandisa zvimabluetooth ndirimota zvezve let's be very honest zvimabluetooth radio mota anongoisa kuconnecta pangava paya wifi or whatever pafoni pake or whatever oridza music yaanenge achida vanhu vachamirire kuridzirwa music kuti chidj chimushamarire chiruko chiri kunzi ndochikuridza music munhu achiteerera makapedzera kuzviona rini mudyana anofamba achiteerera radio mota make unoverenga vazhinji vacho it's fine dai pachinzi vanonge vachikwanisa kunge vogadzira system yekuchazoongorora kuti izvi mbopota dzichiridza radio kuzi vamwe vanhu mumota mao ukatotreka kuti wakapedzera kuridza redio yacho akapedzera kuita tune in baredio rini unotoshaya haatoridze akatoona kutoti ndisene nazvo ti download zvangu zvemusic zvandinoda but now tiripapo ndiri kuona kuti vanhu vazhinji vari kucomplaina nyaya iyoyo vanhu vari kupopotawo vari kuti we have radios but do not listen to local stations unonzwa nekutukana neredio yako ichinyepa uri kunzwa nyaya iri papo kanzi unonzwa nekutukana neredio yako ichinyepa vanawo maradio stations vanavanazvo zvimaradio mota but havairidze vanotora unoza kuti ukatotarisa maradio paive ndona kuti mwana unoshandisa dzimwe imwe inenge chiti change mode imwe chinchi dzakasiyana siyana ukaenda paive panochinjwa chinjwa magirikini paive unotoona kuti hapanyowani hapatombochune kuenda kumastations elocal because of zvinhu zvakaita seizvozvo zvinenge zvichiitika izvozvo umwe uri kuto unless the vehicle is not equipped with a radio signal receiver this is an escape route for many obvious kungobvisa radio yacho tombozvida here isusu zvekumanikidzwa kubhadhara havana basa nazvo iko zvinezvi guys let's be very honest panapa chimutemo ichi chirinzi chikuiswa chikachi ukaenda kune vane mota I understand kuti munhu akomenda zvake mozangu nanga asina kune vanhu vanokubvunza vanoisa nemota vanokwanisa kukuudza izvi kana patonzi pari kunzi iwo hautenge veve insurance kana vari kutengesa mutero havakubvunze kuti mota yako ine radio here they don't care ko zvakanyorwa pai bcause vanhu vazhinji anotoya unotenga kana mutero asina kutoya nemota yacho inenge apeisita kana kumba kungofamba uenda unotenga mutero wacho upedza woisa ndete havatombokubvunze izvozvo vanongosvika kutoti uda chi ndikuda radio license uda mutero alright mari yakati zvatopera
zvatopera, the rest is history, the rest is drama. Saka zvekuti tinzi tichanzi munhu wekuti ndoda kubvisa redio izvozvo zvaidozvindo, its like vamwe vanhu vazhinji vanoti vakaona tichitaura nyaya dzanobva kuti ione kunopenga unokurumidzwa ndini, handiti pozopera kana for 1 week vodigesta nyaya votanga kuinzwa votanga kuzopengerekawo futi, handiti kuzvo. Saka imama muchiti ndopenga ndatoonera zvinhu zvese kudhara, vanozotanga kuzvimba nehasha. Kana uchifunga ndikukunyebera bvisa redio mumota macho, uzoenda unotenga mutero wacho uone kuti unosvika vachikudza kuti iwo wote hauna redio mumota here. Hazvishande zvichidaro. Hazvishande zvichidaro. Mwari kuto, how about those who listen to radio on their cell phone, some through internet on laptops, etc. As long as une mota, it's all about kubatira vanhu vemota. Izvi hazvina chekuita nekuti kuumba kwako izvi. No, zvine chekuita nekuti mota. Mota yako. Haya mukudzimba haidzi obvious short kudzimba kana vada zvavo vanga kutanga kutozopinda anomuchi remember kugara vaipinda vachibvunza bvunza mu ari kubuda ari kuti I feel this money should be collected by Buzz, not ZBC, not because not everyone have used the radio for ZBC. Tsimbotaura kamakati tinomunge mushundo ngati kupenga havana basa nazvo hamadza diwa mwari kuti kungobvisa radio yacho. It's the waste of time sekutaura kwandambozviita hapana zvazvinobatsira, handiti hakuna zvazvinobatsira kuti wabvisa radio. Mwari kuti this will not work. Having a radio in a vehicle does not mean people have ZBC channels there. How are you going to enforce that for households with use? Zvokumba vanhu vanoita plan, zvokumba vanhu vatanga kungopinda, zvokumba unonga vatanga kupedzera wakunzi hazvokudzimba ndo zviri easy manje kwavari kana vachida kubata yabhoza vanhu vatanga kungoti vanhu ngati vabatire kumagetsi kana vazvida zvavo kuti chii chinotengwa chaizvo chaizvo kuti no magetsi bhoza vanoona zvinhu zvese zvimaya kuti oraiti uchada kutenga magetsi kana kuti anything transaction yaunongonoita unobva ungonzi hausi kukwanisa kuita that transaction yogara kujaira kuita iyo kana usina that thing. Ndozvokuitika apo kungobatirana kana usina kutenga nemutero. It's not fair. Kana usina kutenga radio license iyi hausi kukwanisa kunge uchitenga nigirigini mutero wemota utanga waisa radio license. Inoteerwa inayawo mara tingarai kangani toswera here tichingoimba kuti vanhu havazvidi havazviteereri, not because of vanhu vari kushora ngirikini yavo. I know maybe iwe strategy yavo ndeyekutraya kuti vanhu vadzoke vatange kuteerera zvavaroda kuvaudza, nditi but vari kuzviona iko zvinezvi kuti vari kutraya by all means kutaura zvavari kuda kumaketana zvavari kuita, but zviri kushaya anoteerera ndonyaya hombe iripo anozvisa musoro kuti azvinzwisise zvizvi kutaura ndiye ari kushayikwa. Saka vakuda kutraya kuda kutsvaga imwe way out yekuti no tovabata sei vanhu. Ndoacho tinotaura kuti vanhu vacho vavatembeke vanokubatira musadza ndozvacho izvo ndizvozvo zvacho munzowo arida kuningina oriht tichamubata paanouya tinongomubata handiti mata hamubhadhari mungoise mutemo wakadaro zvinoreva kuti hudzvanyirirwe hutsinye ukaona chinhu chinonzi you must you can't do this kana usina chakati it's a must zvatoshata. It's by force. Ndokumanikidzana ndochisimba chacho ndochinonzi kushandisana nachisimba kushandisana na advantage. At the end of the day nyika ine yakarwirwa hondo kaine handiti yakarwirwa hondo saka hondo zvairevi freedom ka tofanira kuita free free to choose kuti zvinhu zvemutaura kuredhi kwenyu hatiteerere saka hatibhadhari. Because you, for example, ukwanisa kupinda mushopo bvonzi tenga chakati iwo kana usingadi uchishandisa unochidii what's for kutambisa mari ka. Ngationesanei mari iri kunetsa kumana ungonzi iwewe mari ichingaitanga watenga ichikotenga ichi because unongoni mabhajeti ako ubvonza it's a must tenga ichi tenga ichi tenga ichi it's a must. Why? Why? Saka maketa mamana makanyosenda hondo mimi kuti miite sei chazvinezvi. Aiwa guys izvi hazvina kuti ani kana kuti ani ngatimboonesana kuti makanyosenda hondo kuti muzoita sei vanhu avo imimi. Makabvisa vadzvanyiriri kuti muzodzvanyirira vanhu muri imhere. Guys, I think this video runoda kulaikwa zvakasimba so that nyaya yosvika kwavari tomboonesana zvinhu zviri paground guys. Because hapane zvimwe zvinhu zvekuti kune vazhinji unonga watadza kuunderstanda pain yacho now.
wazo zi understand wo papaya kana kuti unogona kuona kuti zvinhu zvisina nebasa rese maybe or because unogona kusina mota but pono uzoita you know this life you never know pono ita wazotanga kuona kuti kutakaitei panapa takasiyire zvinhu zvakadai zvichiitika saka ndonyaya tinongoti tionesane you like this video uchindudzo uchikomenda uchitaurawo zvauri kufunga panyaya iyoyo but the most important thing ngationesane ine vanhu.